saka fast forward to nyaya iri apapa yakataura naLevels iyi ndinoona nge pane zvinhu 2 zvikudhonzerana apa. Pane vakapa zita rekuti Zim Danso varipo vakapa zita iroro asi Levels ndiani? Inini wandinoziva anonzi Daddy Sluggy vanga vakawanda asi munhu wani ivo vanozoziyana pagrupu ravo kuti akazopa zita kuti ngatiiti Zim Danso ndiani, but kuna na Daddy Sluggy, Juicer was there, I'm sure team iri maZimbabweans but angari best ku UK, in the UK kudhara kwandokutora nezvazvo wakatopa mateams vakatovhura website yavo vakaita zvinhu maprogins angu inini ndaitomixa nawo but kwete zvekuzomixa nawo sterek ndaitomixa nawo inini handinambobvira ndada kuita zveZim Danso inini ndaida kungorwa mangoma iyawo ekujamaica yawo ndaitoti munhu akanonditi hauri kutedzera Capleton maiwe ndaishaya zvekuita kuti watozvinzwa ndo zvandiri kutoda izvozvo because ndo zvandaida ndaitoti munhu akatonditi idzi dziri kutedzera Capleton kwandiri ndaenda togutsikana to. So they were these guys, they were also musicians, producers, artists, ndo vakapa temu rekuti Zim Danso ndo vakapa zita vakomana ava asi inini handiti ndo vakatanga before them kuna vakatotanga mugrupu ravo iroro kana pane varipo vakatangaona nevanhu vandataura wana Elder Potato nanachi zvokwadi vangu varipo ana Malvin S ana Dig DJ kune vanhu vakawandisa vanoza zigwe kuti kurunzi tanyatsogara pasi tinyatsodzigadzika nezvinhu izvi tinozonyatsoona kuti aiwadi ava ndo vakatanga nechinhu ichi. Levels I think pakruo rake ana PTK ana Nhingi ane right kuti ndini akatanga pakuru ravo kwete pane mazvigogorera zvandataura izvo. Ko haisinya here kuti there was a time when it felt like danso or a foreign sound yekuti isu tajaira normally tiri kutamba masonga namacheso yaya and then tobva taunzirwa ana Winky D vachoenda zovaona vane godo tishamisa kuti hey ine music nekuwa ichidai vavafamba vagofamba nanasekalazi vachinzi vari kurova nachi and then tobva tati tana Levels Chillspot Records takunzwa manhamba ari pamaridhim racho rakunyatsofila like Zim Danso. There was a time when pakatanga kufila like Zim Danso ndobva tiri kuona ngepakapinda ana Levels neChillspot Records. Danso yenguva yeChillspot Records tingaifananidzira nedanso yaitwa nguva yenyu imimi. Aiwa hazvitofanani zvachose because vana Levels vakatotangawo chinhu ichi. Levels ndo chinhu chakamurera ichi chakatomurera chinhu icho chaatotora ndinakatanga nacho chakatomurera kutomukudza kutosvika pakutoti inini ndikatokura ndatoda uchi zvinhu izvo. Vana Levels they played the biggest. So what do you mean kana chidaro chinhu chakamurera ichi? Anogotanga chinhu chakamurera sei? Ungachengeta mai wako Zim Danso ndiani? Unozochengeta mai wako wakukwanisa iwewe wakura vambokurera iwewe. So kuti Levels chizokurerawo paanga akurera mai vake akabva afungwa ndiye akavabara anafunga ndo zvaakutotaura iye akutotaura kuti ndini akatanga chinhu ane yake akatanga Levels ndeipi ayendi anoiziya because ndikati ndiye akaitanga futi ndinda kutonyeba yekuti gudu itori nevakatoitanga futi ana Nubu Digital nerimwe kuru rave kokoko vanotoziyana chinhu ichi chine mastages nemalevels nevanhu nemuzira nenguva, you understand. And chakatoita kuti vana Levels varire kuna murume anonzi the MC Smiley so akaridza ku Power FM uko mukomana he played a biggest role. Nyaya ngori papa titipedze nharo idzi munhu wese akamhanya nechinhu ichi akacontribute. Vakatanga Zim Danso ndo vakaitanga hatikwanisi kuti tivatorere kutanga kwavo. Inowambonzwa nditi ndakambotanga pavakatotanga handipo ndandisingatoda kunge nditonzi ndiwe Zim Danso ndandisingazvide izvozvo because sometimes tinorisana nezvinhu zvisina kana zvinotivaka. Akatanga nezita shamwari iwo kana uri wakapa zita ndiwo wakatanga naro nderako zita iri kuti Zim Danso bo hapana ari kukurwisa ndiwo unoziva kuti ndiwakatanga wakapa zita vakatanga kugadzira sound vakomana imi vakatanga kugadzira sound ndimi vakatanga kugadzira sound ngatingoti isusu vese vari involved mishini ichi tinoda kukutendai nekuti chikutaura nezvacho chinhu ichi chaizvo zvokuti akazopa zita akatanga nechinhu chakutasaita sei dai kutotarisa kuti chiri kuenda kupi tingachimepese kuti chinhu chinge chiripo. As for Levels zvakazara ndakatanga chinhu ichi ane yake akatanga Zim Danso
yake antoclaima kuti ndinakatanga chakadai so. But in the music industry, in the zim dancehall industry yacho vangomana iyoyo vakashanda. But it doesn't mean kuti vanga variko before them havana chavakaita. Vangomana vakazopinda internet yakudazi yako yamumarounds. Ava vandiri kutaura kumashure internet yanga yavo kusite kwavanga vari foreign yanga yatoko Facebook, YouTube chichichi, but kuno kuti andakati sare mbijana. You know what I mean?